Pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Ndinofunga chindiwo chirongwa chingava chirongwa chesecond last gore rino. Ndinogona kuzoita chimwe chirongwa chekupedzisira tichipendera gore redu ra2023. Muchirongwa chanhasi toda kuti tipedzise nyaya yatakatanga nhaurwa yekutorwa nenjuzu. Tichikura pamwe takanzwa kuti kuna sekuru vakambotorwa nenjuzu vakata makore vasipo. Tichikura takanzwa kuti kuna sekuru vakambotorwa nenjuzu vakadzoka vava nemhotsi rasta vave n'anga. Ndiyo nhaurwa yatoda kutaura nezvayo nhasi. Zvinombofamba sei zvekutorwa nenjuzu munhu oita makore asipo ozodzoka ava nemhotsi, pachirungu vanoti rasta, odzoka zvekare yave n'anga. Regai nditaure nhaurwa iripo pakutanga. Munhu anogona kutorwa nenjuzu agoita makore asipo, asi hazvirevi kuti anenge ari pasi pemvura. Chimwe chandingada kutaura ndechekuti kana munhu achitorwa nenjuzu haasi kungotorwa nenjuzu, pane chikonzero chinoita kuti munhu atorwe nenjuzu. Chikonzero chinoita kuti munhu atorwe nenjuzu ndechekuti anenge achida kutemedzwa. Ndicho chikonzero chimwe chetecho. Njuzu haingotori munhu kungoti yatora munhu. Shavi renjuzu kana richinge rakuenda nemunhu riri kuenda kuti munhu iyeye atemedzwe. Kana chiti kutemedzwa, ndakambotaura pana zvimwe zvirongwa ndikati ndizvo zvinoitwa munhu achigadzirwa kuti ave n'anga. Saka ndiyo nhaurwa yekutorwa nenjuzu. Saka tikangonzwa kuti munhu atorwa nenjuzu, kunyanya njuzu yatinoti yetsungunu, munhu iyeye akutodzoka yave n'anga. Hapana chimwe chiripo, ari kuenda kunotemedzwa. Ndo zviripo pakunotorwa nenjuzu. Hakuna chimwe chikonzero chinoita kuti munhu atorwe nenjuzu. Chimwezve chandingada kutaura ndechekuti hakuna munhu anotorwa nenjuzu achienda pasi pemvura achizodzoka achiita mishonga yekunotsvaga musango. Hazvienderani zvinhu izvozvo. Asi munhu akatorwa nenjuzu nenzira yandichada kuzotaura izvezvi yokuenda nenjuzu kwemakore, asi kusiri kuenda pasi pemvura, munhu iyeye anodzoka achikwanisa kunoita makwenzi ake ekunotsvaga musango. Ndiyo nzira ndoda kuti tisvike pairi nhasi. Asi kana munhu akanzi akaenda pasi pemvura, zvekare zvekunzi munhu anonzi akaenda pasi pemvura kwemakore, zvinogona kuitika. Handingarambi kana vanhu vachiti pai zvakaitika kwedu. Asi munhu agosuswa neshavi renjuzu kwemakore 20, akangosuswa ari pasi pemvura. Njuzu yeyo, njuzu yatutaura nezvaiyoyo inenge enda nemunhu iyeye yoita makore. Njuzu yeyo tiri kuti inenge ichitokonwa kutemedza here munhu, nokuti panotemedzwa munhu neshavi, panoitwa munhu muroyi neshavi hazviitwi makore, ingova diki diki. Panoitwa munhu chiremba, n'anga neshavi renjuzu hazviti zvemakore. Njuzu yatiri kutaura kuti shavi ratiri kutaura nezvaro iri, vazhinji vanogona kuriti underrate kusimba kwaro. Ndosaka vamwe vachizotaura kuti munhu anogona kuenda kwemakore pasi pemvura. Aiwa, kana iri njuzu riri shavi riri kuenda nemunhu pasi pemvura, tiri kuti ndiyo the highest level yaunogona kuwana yachiremba. Shavi iroro rakasimbisa ratikutaura nezvaro. N'anga iri kubuda ipapo inenge yaenda pasi pemvura haisi n'anga yekuti tikati irimo muZimbabwe ine chainokonewa. Kana kuti munhu angachema asvika ipapo, ndipo patinenge chiti ndo pabus stop. Tiri kutaura nezveshavi rakasimba. Dzimwe n'anga dzaunonzwa dzichinzi kana dzichiti ndakaenda pasi pemvura, woona un'anga hwacho, unobva washaya kuti iri shavi iri ndiro shavi ratiri kutaura nezvaro iri. Tiri kuti that is the highest level yechin'anga inogona kupinda munhu yokuenda nenjuzu pasi pemvura. Kozoitawo avo vanogona kutorwa nenjuzu, nokuti tsungunu hadzisi dzese dzinokwanisa kuenda nemunhu pasi pemvura, asi iyoyo inokwanisa kuenda pasi pemvura ndeye mhando yepamusoro. Hapana chatingataura apa.
ndeyemhando yepamusoro yekuti un'anga hunobuda ipapo kana munhu iye ari muno muZimbabwe mukurumbira wacho hatingatauri nezvawo, haana chaanenge achikonewa, nokuti makwenzi ake anogona kudonha arimo mumatare make. Gwenzi rinogona kubva kumvura rikadonha rine mvura, richitoonekwa rine mvura richidonhedzwa apa. It is the highest level. Vazhinji vanongotiwo takaenda pasi pemvura, takaenda pasi pemvura, asi ukatarisa un'anga hwacho it is not consistent nekuenda pasi pemvura. Chirega ndipinde munhauro ndinoda kutaura nezvayo. Hongu tinadzo njuzu dzaikwanisa kuenda nevanhu Kwemakore, asi vanhu ava sezvandataura vakanga vasingaendi pasi pemvura. Vanhu ava vainobatwa nechakaita chadzimira, vobva votetereka. Zvaita njuzu iyi kana zvinoita njuzu iyi, izvi zvichiri kuwanikwa, ndinotenda kuti zvichiri kuitika, zvichiri kuwanikwa zvenjuzu iyi inobata, inotisa munhu chadzimira otetereka ozonosvika pane imwe n'anga anotemedzwi nenjuzu iyi neshavi iyi, anozotemedzwa nen'anga kwaanenge atumwa nenjuzu, kwaanenge atungamirirwa ari muchadzimira, nokuti zvinongomubata. Maprocesses ekutanga anenge aitwa, munhu anenge aridzirwa, mudzimu unenge wabuda, mudzimu unenge wabata masuo, pozosvika pakuti achinotemedzwa apa, ndipo shaviriya renjuzu rinomubata, asi ramubata hariendi naye pasi pemvura, rinomupa chadzimira, anobva atetereka, asi shavi iri rinoenda naye rakamubata kudaro, ozonopembenuka ari pamusha, asi musha wanopembenuka ari apa unenge uri musha wen'anga. N'anga iyoyo inenge yatotaridzwa muzviroto kuti pano pachasvika munhu akadai akadai anenge achigadzirira kuti azoita murapi. N'anga iyoyo ndio inozomutemedza. Kutemedzwa kunosanganisa zvinhu zvakawanda. Kuti munhu ave n'anga zvinosanganisa zvinhu zvakawanda. Pane nyora dzinotemerwa munhu kuti ave n'anga. Takambotaura nchiti mudzimu unozobuda uchipanda matare, unovhurwa pachipfuva, unotemerwa nyora apa mumaziso, unotemerwa nyora apa, unotemerwa nyora apa, unotemerwa nyora apa, unotemerwa nyora parurimi, unotemerwa nyora mumaoko, unotemerwa nyora, unotemerwa nyora, unotemerwa nyora mumakumbo, unotemerwa nyora dzino. Kuti munhu uzoita n'anga unogona kuve une nyora dzinodarika 50. Handisi kupinda zviri dhipi, asi ndikungokudzai nhaurwa yekutanga kutemedzwa, kuti kana utichiti munhu ari unotemedzwa pasi pemvura anobva ane nyora hatidzioni. Chero mukatarisa maoko angu hamungaoni, chero pamhanza pangu hamungaoni kuti pamwe ndakaiswa nyora, asi kana munhu achitotemedzwa unotodziiswa nyora idzodzo. Saka ndizvo zviripo. Saka munhu unogona kutemedzwa neimwe n'anga kana kutemedzwa neshavi, ndozvo paunoenda pasi pemvura. Asi ukabatwa neshavi renjuzu rinokupa chadzimira, wochitereka nenyika, wonosvika pamusha, pari pamusha pen'anga, unozotemedzwa nen'anga iyoyo. Kana waita zvekunotemedzwa neimwe n'anga asi wabatwa nechadzimira, kune mitemo inenge iriko. Mutemo wokutanga, haugeri vhudzi, ndosaka munhu achizodzoka ava nemhotsi. Kune mitemo mimwe yakawanda yezvokudya yandisingazokwanisa kupinda mairi, asi ndiri kungokupai yatingati a brief analysis or a summary yezvinhu zvinoitika kana munhu achitemedzwa huri hun'anga hune njuzu mukati. Saka munhu iyeye ainotemedzwa nemwe n'anga, unosimbiswa nen'anga iyoyo, haatenderwi kugera vhudzi, nokuti mutemo unenge uriko kana munhu achitemedzwa ane shavi remanjuzu. Munhu iyeye aita makore arikoko,
vekumusha kwake paanoshayikwa vaisaziva kuti munhu aendepi, vaitonobvunzira. Ndipo pavaizoudzwa kunzi munhu akatorwa nenjuzu asi akatetereka. Munhu tinozokura makore anotevera tozonzwa unzi sekuru vakambotorwa nenjuzu vakaenda Kwemakore. Chinozongofunga vanhu ndechekuti munhu iye akatoenda pasi pemvura. Ndizvo zvinozogona kusanzwisisika nevamwe vedu vanogona kuda kuzotaura kuti ndakatorwa nenjuzu Kwemakore, vofunga kuti kutorwa nenjuzu uchienda pasi pemvura. Ndidzo nzira mbiri inhatu hadzo dziriko dzekutorwa nenjuzu. Imwe handisi kuzopinda mairi yechitatu iyi, nekuti ndio inosanganisira kubviswa apa uchienda apa. Iye yechitatu handisi kuzopinda mumairi, asi ndataura nenzira mbiri idzi nokuti inzira dzinowisa kutaura kusiku, nokuti vanhu vanodzikonfyuza. Kungonzwa kuti munhu akatorwa nenjuzu votofunga kuti munhu akaenda pasi pemvura. Njuzu inogona kutora ichienda pasi pemvura. Shavi iroro asi hadzisi tsungunu dzese dzinogona kuti uende pasi pemvura. Nemadziva, asi madziva ese anoendeswa munhu pasi pawo. Mamwe madziva takatofumura akanga ari madziva anoyera, tikati mamwe madziva atove ma-tourist attraction. Takutoti ma-tourist ngauye ngapinde. Madziva iwawo haachakwanisi kuve nechiyera ichocho chokuti munhu angaenda pasi pedziva iroro. Rinomboenda chinodirwa waini, rinoenda chinodirwa, rinoenda vanhu vachinoita musikanzwa ipapo, rinoenda vanhu vachinobhukuta, rinoenda varungu vachinoita zvavanoda ipapo. Tunoti kwai dziva iroro richiri kuyera. Harisisina chiyera, chiyera chakaenda. Kune vanhu vanotorwa nemvura dzisiri njuzu. Remember, ngatizivei kumadziva uku kune madziva ane mweya yakaipa dzisiri njuzu dzinogona kutora vanhu dzichiuraya. Kumadziva kune makarwe anogona kutora zvekare vanhu vagoenda. Saka panotorwa munhu nenjuzu achienda pasi pemvura, zvinhu zvinenge zvichitozikanwa mumhuri inside that family. Hazvingotangi neni kuti kwai ndaenda pasi pemvura, sekuru vangu asina kumboenda pasi pemvura. Ndinenge shaviro ndendariwa nepi rine masimba iwawo ekunditora ndichienda pasi pemvura. Vazhinji they've commercialized chivanhu. Hatingavandi ipapo kuti kune vanhu vakuita mari nechivanhu vokuti ndakamirira kudzosa vanhu vanenge vatorwa nenjuzu. Ndakataura ndikati pasina n'anga munhu atorwa nenjuzu anongodzoka. Asi n'anga yakakosha, pane zvainenge yakakoshera, asi kwete kudzosa munhu. Munhu anodzoka semaendero akaita. Hatiti munhu aenda nenjuzu ozodzoswa nen'anga. Munhu aenda nenjuzu anongodzoswa nenjuzu iyoyo. Hazvinei nen'anga izvi, hazvinei nachiremba, asi paripo panopinda chiremba pakuti vanhu vasashereketa. Kozoita kana munhu achitorwa nenjuzu nemhando yandataura yechipiri yekuti anotetereka, anobatwa nechadzimira, ndipo panoda n'anga, nokuti n'anga iyoyo ndio ichamutemedza. Asi kana munhu achinotemedzwa pasi pemvura neshavi, hazvidi n'anga izvi. Shavi roro ringomutemedza, ranomutemedza rodzosa, ndo zvinenge zviripo. Asi kune avo vakatorwa vachiita zvechadzimira, ndivo vanonotemedzwa nen'anga. N'anga iyo inonotemedza, anonogara kwemakore achidzidzira basa rekuva n'anga. Iri basa ira chero sekuru vari pandiri vairapa, handingomuki nikanzi ndati wamurapi. Pane maprocesses andinoita go through ndiri pasi peimwe n'anga. Kwete kungomuka munhu funga kuti kwai kana ndine shavi inonzi kwai mudzimu wangu une chipo chokurapa ndinotomuka ndave n'anga. No. Handizvo. Kusaziva maprocesses acho, kusaziva kuti munhu anoita n'anga sei, kusaziva kuti munhu anotorwa nenjuzu sei. Wongonzwa kuti munhu akambotorwa nenjuzu wototi neniwo ndakatorwa nemanjuzu ndikaenda pasi pemvura kwemakore. Riri shavi rakaita serenjuzu, itsungunu inoenda pasi pemvura newe kwemakore, ichitadza kungokuti mumazuva mashoma gaga zvatopera, yatopedza newe. Nakati at most 3 days. Kuna avo vanoita makore vari pasi pemvura vakangosutswa neshavi. Amen. Kuti zvinofamba sei? Tiri kutaura zvinhu zviri consistent nechivanhu, asi ndichiti zvekare
some people vamwe vanhu have commercialized chivanhu chedu senzira yekuti handizvirambi isi okay. Kana vachiti kune vanhu vakanoita 24 years 6 months munhu ari pasi pemvura, handizvirambi nokuti anenge achiti zvakaitika, asi tinge tichiti hazvisi consistent, hazvienderani nechivanhu chedu, ende ipapo hatidzoki kumashure, hatidzoki, tinongotaura chokwadi sezvachiri kuti handizvo hazvienderani. Asi munhu akati akatorwa nenjuzu, ndikatetereka nenyika, ndikanoita makore ndiri kunyika ikoko yandasingazivi, sekuti munhu angona kubva kubulawayo all the way from kwaBulawayo to Masvingo, agosvika kungangari kumasvingo, or from Masvingo to Harare achitetereka, kwete zvokukwira bhazi, zvekungotetereka muchadzimira. Ndeimwe mhando yokutorwa nenjuzu, wozotemedzwa nen'anga iyoyo paunenge wasvikira. Zvinowanikwa, tinozvitenda kuti zviriko. Ndidzo nzira dziripo dzati vanhu vanotorwa nadzo nenjuzu, vanoenda kwemakore, asi vanonosviswa pasi peimwe n'anga, vozotemedzwa n'anga iyoyo. Ndo zvinenge zvichivanhu chedu. Saka izvozvo tinozvigamuchira kuti kune vanhu vanotorwa nenjuzu nenzira iyoyo yokubatwa nechadzimira, votetereka. Tinozvigamuchira mukati mechivanhu chedu kuti zvinoitika. Ndivo vanoti takatorwa nenjuzu kwemakore vanenge vakaita zvekunotetereka, zvekubatwa nechadzimira, ndivo vanenge vatorwa nenjuzu. Inenge iri njuzu nokuti hadzisi njuzu dzose dzinotora munhu dzichienda naye pasi pemvura. Dzimwe dzinotora achitetereka, achizoenda pasi peimwe n'anga. Hadzisi njuzu dzose dzinogona kuuya kuzvikari neurapwa neurapi, kwete urapwa neurapi. Ndakambotaura vazungu, ndaida kuti gore rino ndingabata zvekare vazungu, asi ndogona kuve ndisingazokwanisi kubata nhaurwa yenjuzu yatinoti vazungu murazvo gore rino, nekuti zvakandiwandirawo panguva idei. Mukuona kuti ndanganana nenguva ndisiri pachirongwa, zvinenge zvakawanda zvekare, asi ndofunga kuti ndichaita chimwe chirongwa chokupedzisira chatiri kuda kubata. Mumwe munhu akaita mukurumbira muZimbabwe, akabuda nepasocial media, akabuda nepapi, achinzi akaenda pasi pemvura, akazodzoka kwemakore, akatorwa ane about 9, 10, 11 years, zvinzi akazodzoka makore akatobva kuma 1980s, zvikanzi in around 2020 akadzoka. Why? Tinoda kubata kuti nhau iyi zviri consistent here nechivanhu chedu. Ndofunga ndo chichange chiri chirongwa chedu chokupedzisira gore rino, chirongwa chandichabata pamberi. Ndinofunga kuti ndichaona nguva yokuti ndimbobata nhaurwa yemunhu akatorwa 1980 akadzoka 2020, tione kuti nhaurwa iyi inofamba sei. Ndatenda ndini sekuru wedu, sekuru Makone, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.